Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions tichingoti maswera sei kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai: hanzi mukoma ndakapiwawo bhodhoro remari neimwe mbenga iyo yandainge ndakumbira mari, akati ini zvekugara ndichingokukweretesa mari wobhuroka wodzoka zvekare uchiti uri kuda imwe mari handizvikwanisi, chitora bhodhoro iri. Bhodhoro randiurayira mhuri yangu yose. Rakatanga nemudzimai wangu ainge aine pamuviri nguva yacho. Zvakaitika mainge muri mugore ra2022. Zvinhu zvainge zvakadzvanya mukoma. Apa inini ndine ka dealership kangu. Vanhu vainge vasingatengi motikari zvekudaro. Ndainge ndiine zvikwereti zvakawandisa. Ndakabva ndachizopiwa mafone numbers embinga iyoyo yandisingadi hangu kutaura nezita because anotobatsira vanhu vakawanda even though akaromba zvake. Ndakaenda kumaoffices kwake. Saka kekutanga kana uchida kunomuona haumuone iye direct, but kune vamwe vanhu vaunotanga vaona vokuvheta. Kana vava sure then obva wachizopinda mune imwe office yemukati, ndiko kwaanenge ari ikoko. Kekutanga ndakakwereta it was $2,000 ndikabva ndachizosiya mapepa imwe motikari yangu yandaishandisa just in case that was the security. Ndakatora kamari kaya mukomanashi, but nekuda kwekuti mulockdown zvinhu zvainge zvakandisunga, ndainge ndisitorina mari. Saka mari iyoyo ndo yandakazotanga kushandisa kutenga chikafu mumba, kubhadhara marentals. Saka ndakasara ndini $50 after ndabhadhara nekukavha mabills. Saka pandakaona kuti handisisina mari, ndakabva ndati zano nderipi. Ndakazodzokera zvekare kwaari ndikamuudza kuti ndainge ndichida kuti anditope more money, obva atora hake motikari. Motikari vakatora vakazoitengesa after vandipa $6,000 because motikari yandaifamba nayo yaidhura. Saka vakandipa imwe mari. Ndakatanga kuhasela ndichipusha ndichitenderedza mari. Zvinhu zvikasunga zvekare. Patakaenda kumusha kwaMutoko kwainge kuchida kuiswa matombstone pamakuva. I think pane munhu akandigadzira chete because ndichingobvako ikoko mahustles angu mamwe andainge ndava kutoona kutoti but zvinhu zvangu zviri kutofamba zvakanaka. All of a sudden zvinhu zvakabva zvachizongooma. Ndainge ndisingachaiti mari semaitiro awo andainge ndakamboita mari before that. Zvinhu zvaoma mukoma. Ndo pandakazodzokera kwaari manje ndikati boss, ndikuda kamwe kamari, kana muchida ndinokupai motikari 2 dziri kudealership. Vakati zvikorokoro zvako handina basa nazvo. Vakabva vachizosimuka vakabva vachizotora bhodhoro. Vakandipa bhodhoro rainge risina chinhu mukati. Vakati bhodhoro iri chimboritora enda naro kumba kwako. Ibhodhoro remari, handidi kuti urambe uchingondinetsa uchikwereta mari kubva kwandiri. Ndakaritora ndikarigadzika muwardrobe panzvimbo yekuti mukadzi wangu aisazoribata. Ndakariviga muhembe dzangu. Ndakaita 11 days ndinaro bhodhoro ririmo muwardrobe. Saka ndakazoti 11 days dzakwana ndakazoenda naro bhodhoro kune mbinga iyoyo. Akabva achizondipa mafone numbers akanditi chitaura nasekuru ava ndeve kuMalawi but vanogara muMbare. Ndakazoenda kwavari vakanditi ndige ndichizoya nebhodhoro rangu. Ndakaenda naro vakabva vachizouraya huku yeblack nehuku yewhite. Tikaenda tikanozvirasa musango but vainge vasvinira ropa racho mubhodhoro. Ndakabva ndachizotanga kuita laki remari. Komanashi mari yaitongokaruka yatongoapia mumba mangu ndisingazivi kuti mari iyoyo inenge yabva kupi. Ndakazonzi ndige ndichizotenga monarch. Ndakatenga suitcase reblack ende rainge rava kungogara rakazara nemari. Uye zvekare ndakanzi ndige ndichivezesa coffin. Coffin iroro randakavezesa ndiro coffin rakazovigwa mudzimai wangu ari mariri. Coffin iroro mukoma rakazotorwa mushure mekunge ndapiwa vakomana vandakaenda navo kuguva remudzimai wangu. Tikanokutura mutumbi wake tikamusiya ari pamhene but arimo muguva rake.
asisina coffin. Tikaritora rakapendwa ndere black, rine ziso nechepadumbu apa, rine ziso rekuti rinotobwaira. Ziso iroro ndiro ziso rangu, ndo rinondiratidza zvose kana hama dzangu dzikada kufamba kana kuenda pamutsanyo. Seizvezvi tava kuda kunopinda muna January, kune vaya vanoenda pa10 days vachitsanya. Saka ndinotoona kuti ningi naningi vari pamutsanyo ndoisa muedzo pamberi pavo so that vasazokwanisa kutsanya for 10 days. Ndo zvinondibatsira izvozvo. Mhuri yangu yose yakaparara one by one, vanhu vachifa, ende ndini ndakaurayisa mukadzi wangu. Chinondirwadza ndechekuti shungu dzangu dzainge dziri dzekuti ndinge ndichizoita mupfumi, ndinge ndichizoenda kumavacation nemudzimai wangu. Of course vasikana nevanhukadzi havaperi, but wandaida kuenjoya naye ainge ari mudzimai wangu, asi I had to sacrifice ropa rake ndiro randinoshandisa pamhiko dzangu dzeurombwa. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi vekudya navo mari vakawanda havaperi, but dambudziko manje nderekuti ivo vari kugara vachizvidya moyo because vakachekeresa mudzimai wavo. Let us try to speak with our dear brother mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma kiki ndabva ndarangarira imwe nyaya yakaitika patainge tiri mubhazi. Handidi hangu kutaura zita, but I'm sure kuti munoriziva bhazi iroro ndere green so newhite. Bhazi iri mukoma mainge muri mugore ra2012. Takafamba kubva kuPolokwane, takazozviziva tava kutoda kutopinda muHarare kuti kutrailer kwainge kutori nechitunha chainge chiriko. Varume zvakaoma. Bhazi iroro rinotakura zvose. Pari zvino ndiri kunoku kuAmerica zvangu, but ndaimbogara kunonzi kuGreenside, saka ndiro rainge riri bhazi redu rataishandisa. Takati taunganidza kamari nemudzimai wangu, ndo patakabva tachizosimuka kwava kuenda kuZimbabwe tichishandisa bhazi redu ratainge takajaira. Musi iwoyo vainge vaine zifiriji ravo rainge rakakura ravainge vakagadzika nechekoko pagaraji pavo. Hatina kunge takaziva kutoti firiji iyoyo yainge yakakonektiwa kumagetsi vainge vachitoda kutoti inge ichiaisa, vange vachizodira maice block mufiriji imomo kuitira kuti munge muchizoiswa mutumbi wemunhu. Nguva yakati yakwana, pressure paya tichipinda mubhazi. Zvakazoitika hatina kuzoziva, but pakatouya motikari yainge iine chitunha mukoma. Chitunha chainge chiri mubody bag. Chitunha ichocho chakatorwa chikaiswa muzi deep fridge iroro, then ndokubva fridge yachizosimudzwa nevarume kuda vaisvika 8 or more. Fridge ikabva yachizoiswa mutrailer. Saka taiti tikafamba vaitombomisa bhazi ravo voenda kutrailer vodira maice block mufiriji muya. Takafamba mukoma pabhodha takambomira. I think vainge vachinegotiata nevanhu vepabhodha sezvo tainge tiine chitunha chatainge tiinacho. Isu hatina chatainge tichiziva, but takazoti tava kuda kunobata Harare, bhazi ndo parakazomiswa, then ndokubva kwachizouya motikari yefuneral parlor mukoma. Ndokutoona firiji yava kutoburutswa kubva mutrailer. Vanhu vose vaingoti name hidden bus nhasi mazotipedza power. Noreva kuti manga muine chitunha chamanga makaisa mufiriji. Madriver nemahwindi vaingoseka vachiti tiri kutsvaka kurarama. Mukoma nashe kwaiva nevanhu vainge vaine magroceries avo ainge akalodhewa ikoko kutrailer. Vanhu vakatanga kuramba vakati chitipai mari dzedu, mungadzoserwa mari dzemagroceries amunenge makatenga. Vakangonzi isu zvinhu zvenyu tichanozvisiya kugaraji, munofanira kuti munge muchiuya kuzozvitora. Vanhu vakatora magroceries avo. Handifi ndakaikanganwa. Shuwa takabva kuJoni nechitunha chiri mufiriji chiri kutrailer
just imagine dai kwanga kuri kunzi bhazi iroro rakaita accident, varume ivavo kam vebhazi iroro vanobura hombe. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti ivo vari kumhiri kwemakungwa. Hanzi zvakaitika izvi pavainge vachiri muSouth Africa. Muri kuriziva here bhazi racho ravari kutaura nezvaro? If yes, you can tell us mucomment section. Strange things they do happen in this world. Kutakura zvavo chitunha vakomana hanzi chainge chiri mufiriji, chiri mubody bag yapakaipa. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu? Nyaya yangu yandikuda kukuudzai ndinoita sekunge munhu anotopenga, ende ndakanzi ndakatomboita nguva ndichipenga. Takakurirawo Waterfalls. Vabereki vangu vainge vaine imba yavo. Baba vangu pavakazorora umwe mukadzi mushure mekunge amai vangu vashaika, ndopakatanga maproblems ose avo andinosangana neandakazosangana nawo. Amai nini ivavo vaibata-bata, vainge vakandivenga because ndini ndega mwana mukomana. Vanenge vakazondigadzira mukomanashi because ndainge ndisingachafariri kuenda kuchikoro. Upenyu hwandairarama hwainge husingachanzwisisiki, and ndaiona vision rangu ndega, zvinhu zvandaiona ndiri ndega. Saka baba vakatanga kundivenga because ndainge ndava kuita zvekusvuta fodya nekunwa doro. Saka ndakazosangana nemusikana. Musikana uyo mukomanashi ndakasangana naye ndaitofamba ndiri muna Malvern. It was around 6 p.m. kunze kwainge kwatodoka. Ndobva ndachizoona musikana ainge achitofamba, ainge akanaka zvisingaiti, akapfeka dress rake rewhite. Ndakabva ndachizotanga kutaura naye. Akandiudza kuti zita rake ainge achinzi Chipo. Ndakamubvunza kuti ainge achienda kupi. Akanditi ndinogara kuGlenora. Ndikati hautyi here kufamba uri wega? Akati kutya ndinotya, but ainge achida kuti ange achizodimbudzira nemuparadise obva achizoenda kumba kwavo. Ndikati manje paya pakabridge kepana Mukuvisi ndakanzwa kuti pane vanhu vari kutaimira vanhu ipapo vachibira vanhu. Akati manje handizivi kuti ndichaita sei kana ndikada kuenda nekumbudzi kuroundabout kure plus kunotyisa. Ndikati ndava kukuperekedza. Takazotanga kufamba. Tichifamba mukoma ndakazongomuconvinza kuti ndige ndichienda naye kumba, ndokubva tachizochena tikaenda kumba kwedu. Ndarara naye akabva achizoti kwandiri, iwe watondikanganisa, hazvichaite kuti ndige ndichienda kumba kuvabereki vangu nekuti vanozoti dzokera kwawanga uri. Ndakafara mukoma because ainge andifadza bhodhi yake zvayainge iri. Saka takabva tachizowirirana kuti tainge tichazova mukadzi nemurume. Mangwana acho makuseni ndakatomuka ndakatofara because akamuka makuseni akabva achizomonera zambia rake akatotanga kutotsvaira. Ndakabva ndachizotaimira vabereki vangu vachizomuka. Ndikati baba, mudzimai wangu muri kumuona here uyu? Vakashamisika because ndini ndainge ndakatosunga zambia iroro nedhuku ndichitotsvaira. Saka ndichitsvaira kudaro ndaitoona sekunge ainge ari Chipo, mudzimai wangu wandainge ndakasangana naye the previous night. Saka sezvo ndainge ndagara ndichizivikanwa kuti ndiri munhu wembanje nedoro, vakangondi ignore. Ndakataura naamai nini vakafane kuseka, vakati aripiko muroora zvatisiri kumuona? Ndikati hamusi kumuona here ari kutsvaira? Ndakatanga kuona vision vabereki vangu vachitotaura nemudzimai wangu. Handina kuziva kuti kwainge kuri kutotanga kutopenga mukoma. Ndakagara nechipoko chaChipo kwe3 years. Ndakagara naye tikaita mwana. Ndakazobetserwa mushure mekunge kwaitwa imwe crusade. Kwakati kwaitwa crusade iyoyo ndakangoti ndichingodarikawo nekuma areas ikoko, ndopandakangonzi nomwe mukadzi, ini mukoma ndikuda kuti ndige ndichienda nemi kuchechi munonamatirwa. Ndikatoseka ndikati inini ndiri n'anga, handiti zvekunamata. But akandinyengerera mukadzi iyeye. Ndakati ndichinopinda mutende mainge muine vanhu vachinamata. Ndopandakazvitarisa ndakangonzwa sekunge pane munhu akandibata pamafudzi angu. Then ndokubva ndachizotanga kunzwa kutsva
pandakazvitarisa to my surprise ndakaona kuti ndainge ndakazara matsvina everywhere. I'm sure kuti kutori nevanhu vakawanda vanondiziva vanogara muWaterfalls because ndaitozivikanwa nekufamba ndichikwata mudzimba dzevanhu ndiine mabhuku angu. Ndaifamba nemazi thick novel ndichifamba ndichiverenga ndichiti kana ndikasvika pamba pevanhu ndikawana vanhu vachibika ndobva ndatokumbira paya chikafu, ndobva ndatopiwa chikafu. Ndo upenyu hwandainge ndichirarama ihwohwo. Baba vangu vakazobatikana pavakazviziva kuti ndainge ndakagadzirwa naamai nini, asi mukadzi wavo vaimuda mukomanashi. Havana kuda kuzosiyana nemudzimai wavo. Ndakazotorwa nehama dzaamai ndikabviswa popamba ndikazotanga kugara kuCraigmont kwainge kuchigara vamwe amai nini vangu. Amai nini stepmom vangu vakatoenda kun'anga vaine hembe dzangu. Ivo vainge vasingadi kuti ndinge ndichizoitawo something in life since ndainge ndirini ndega mukomana. Saka vakati uyu mukomana uyu kana akabudirira mulife baba vake vanozomuda kudarika vana vangu. Sezvisinei vakangoita vana vavo vasikana mukoma. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Yo, very sorry, hanzi ndakaroyewa, vakaroyewa naamai nini vavo. Hanzi amai nini vavo vakavaroya nekuda kwekuti vainge vasingadi kuti mukoma vedu ava vange vachibudirira in life. It is so sad. Hanzi nekuti ndini ndega mukomana vainge vasingadi kuti ndige ndichiitawo chinobatika, vachitya kuti kana ndikava successful in life baba vaizoita very close kwandiri. Vanhukadzi munombozvifambisa sei masangana nemurume agara aine vana vake? Worst of all wava kutanga kushandisira mwana mukomana mishonga. Apa ndiye anofanira kuti ange achizokudza dzinza. Munozvifambisa sei? Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Please post my story makavigawo chitupa changu. Isusuwo takatengeserwa musha kuGoromonzi uko mari ikatorova. Takatengeserwa musha uyu takautengeserwa $12,000. Takamboedza kuti tinge tichitaura nevana vepamusha ipapo vari kuUK but ivo vakati havakwanisi kutibatsira because musha vakatouramwa. Vakati pari zvino musha takauramwa, hatikwanisi kuti tinge tichitaura zvakawanda nemi. Pamba ipapo mukoma pane makuva aripo. Musha uyu takaita wekungoratidzwa pamafoni ari mapictures. Nemurume wangu takabva tachizotanga kuunganidza mari, tikatumidzira mari pashoma nepashoma kusvika mari yazokwana. Takazoti taona kuti tainge takwanisa kuunganidza mari yatainge tichida, ndokubva tachizosimuka tichienda kuZimbabwe. Musi watakasvikapo pamusha tainge tichida kutorarapo because tainge takatovakisa 2 rooms. Hatina kukwanisa kurarapo mukoma because takati tichinopinda mukitchen mainge muine nyoka hombe yainge irimo yaita sekunge black mamba kuita kunge cobra. Takatya mukoma ndokuzoenda tikanorara kumba kwaSabhuku. Mangwana acho makuseni patakamuka tichienda pamba pedu takaona umwe mudhara ainge achitobva kumakuva akatonopinda mukitchen akatotanga kutobika. Paakabuda mukoma akangotitarisa akaridza tsamwa akanyangarika. Zvose izvi zvakaitika in less than 30 seconds. Vision iroro rainge ratopera. Takamhanya tichibvapo motikari mukoma ndokufa kwayakaita. Murume wangu akangoti achingoita key on motikari ndokubva yangu stataka 1 ikabva yati zim ikabva yachizofa. Musha uyu we then discovered kuti makuva aripo vanhu vemudzinza imomo vaifa pagore nepagore ende paitwa zvichivanhu zvainge zviri very serious. Please be careful. Musatenga musha unenge uine makuva. Nanhasi we are still trying to fight to get the money back because patakazopiwa imwe nzvimbo naSabhuku mukomana achipadiki. Even though tichikwanisa kuzoita edu maproject but padiki for $12,000 hazvienderani. At least mukoma takazowana pamwe. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo
mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi mukoma muri sei, please post my story, makaviga chitupa changu. Ndinoshanda samaid. Madam vandinoshandira vakasvika pakundibudira pachena kuti ivo vanoroya. Ndiri mudzimai uye zvakare ndine makore 45 years ekuberekwa. Ndiri kushanda womunomo muSouth Africa. Basa iri ndakariwana through church kuZimu ndikazouya kuno. Mukomana chipa ndakatanga kurota hope dzaigara dzichingondityisa nguva dzose. Ndaifungidzira kuti maybe zvakanangana neni. One day madam vangu vakandidaidza ndikabva ndachizoenda kurumu kwavainge vari. Vakazonditi kana ndiine hope dzandainge ndichigara ndichirota ndaifanira kuti ndige ndichivaudza. Ndava kusimuka ndopandakabva ndachizoti kwavari, madam ndine dzimwe hope dzandinorota. Pano ndinorota mapere usiku anenge achipinda mumba. Handisi kudzinzwisisa hope idzodzo. Vakabva vachizoti kwandiri, sarudzai, not a real name. Inini ndiri muroyi, ndine shavi riri pandiri, handitozvidi asi ndinoroya. Vakabva vachizonditi uya kuno, tikaenda kune imwe room. Mukomana vakandiratidza mabhonzo avo avakati mabhonzo emunhu, uye zvekare vakandiratidza machira mamwe avanoshandisa kana vava kuda kugarwa neshavi ravo. Vakandiudza zvakawanda. Manje handizivi kuti kundiudza kwavakaita havasi kuda kundijoinisa here zvekuroya. Please advise. Vanhu ava vatori mapastors kuchechi kwedu, by the way, apa ivo vanoroya. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndinoshanda samaid. Kana uchishandawo samaid, kana uine zvimwe zvinhu izvo zvaunoona zvausinganzwisisi zvinoitika pabasa paunoshanda, I urge you to come to my inbox and share with me your side of the story. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please keep on supporting our channel. Make sure that you view this video and you like, kuitira kuti tinge tichizoposta maepisode akawanda on a daily basis.